Pane Murakashi obatiwa manje azviperi mushe. Pane mavidhio ari kutenda pasocial media ari kuonekwa emukadzi ari kuonekwa kuti she is a ZANU-PF supporter. Ari kuuya panapa achizama kuda kutsanangurira macitizens kuti aiwa musi wa22 na23 pakarongwa shutdown naBomuchogeza anoratidza macitizens achiti aiwa musati mogara zvino mudzimba munofa nenzara this that. Panapa anoratidza macitizens achivakonvinza kuti aiwa ana Bomuchogeza izvo ari kuzviitira mari, imimi ndimune nhamo yenyu, musapinda mudzimba muchigara, endai kumabasa mushande muite mari. Sandapinda mashuka budakirwa panapa dot subscribe or like on the bell icon. This lady, she has been unmasked. Akataura mashoko aya sezvamuri kuona in a video ramuri kuona kuti anga asina number 1 ZANU-PF regalia and anga kasunga dhuku. Maybe she wanted to pretend as if she's just an innocent citizen, munhu wari encourage peace. But panapa vanhu vamutsvaka vakamuona akapfeka regalia that scarf ZANU-PF vakanyora vachiti there you go Zimbabweans, Murakashi havarare, isusu tiri kuda change, totoita relax. She appeared without scarf like hard-working, concerned citizen. Then we dug her up and boom. Murakashi, Zimbabweans, this is a struggle. Domashwabuda pana parikuno konzi. ZANU-PF is using these people. Kuti vanoita as if vanhu vari hard-working, vanhu vanoita as if vanhu vanoswera vachikwidza vachidzika, aiwa vari kumamarkets, vachitenga, vachiorder, vachiita say the likes. But panapa akuya anamaskiwa manje achiti takubata. Uri Murakashi, they are trying to avoid vanhu vari kuda kuisa change munyika, vari kufanira kuita a peaceful shutdown kuratidza the regime kuti aiwa isusu hatichakudei, hatichanakirwi nemi. Mashoko ari kuda panapa ari kuonekwa kuti aiwa this lady aiwa abatwa wanyatsokuonekwa and people vaunyatsokuona mapictures ake vakumuziva. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechituko chimina comment section medu. Tudze mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.